Vachairi, munoda kufamba zvakanaka ka? Kazive kuti mune makatakura upenyu hwevanhu, vabereki, vanenge vari kuenda kunoona vana kudzimisha kwese kwese, munazochengetedza mutemo wemugwagwa, ndosaka mukoma gomba vari kuti famba zvakanaka muchairi, kumberi kwauri kuenda ndokune mhuri yangu. Mugoma gomba, tipirei tinzwe kuti zvakakumirirawo sei panyaya yemainstruments ipapa, nekuti ndakanzwa nevamwe vakati nemesa musoro chaiyo, nemesa musoro. Mukoma pa mazuva ano zvinhu zvakati omei, ma instruments haana kumira zvakanaka. Ma instruments panguva yatakatanga chaichaiwo anga achiri correct, asi pari zvino so muzva nenyaya yetechnology, ma instruments haakudiwo, ma instruments haanoriro zvakanaka, zviri digital izvozvizvi kana magitari zvavako, saka ma instruments asakara zvokuti haachatomboita zvokuti ndamazuva ndakatomira kuita ma instruments kuita mashows, like pa album idzvara ndakaita nguva ya 41 hasata tomboita kana one show nekuda kwema instruments kuti timatore ari kuti dhure pakuhaya, saka takambotega tipo. Zvinhu zvese zvine nguva yazvo mugoma gomba, mwari havazombotisiya takadaro, ndine ndiri kuzoti yeri ndeya panenge pane zvinenge zvichibatanidzika batanidzika. Ko timukumbira kakuna isho mazimba osi kuti mwari nai kana ndisipoka kuye mhuri yangu inditarisireiko zvangu nai, kwese kwese kwandinenge ndiri, asi ndine ndichizoti imi munenge makanditarisira topinda paalbhamu nguva yati 41 kamwana dzinditarisirei. Nguva yati 41 tobva tatanga nekuti nguva yati 41 kwacho ndisati ndaenda pati nditarisirei, ndaipembererawo makore ekubarwa kwangu, patikabudisa albhamu riri, albhamu rakatobuda handina ndamu 42 but
ndaipembera ni 41 years pano andipatikari recorder. Saka tozoenda panditarisirei, nditarisirei muzauti tine nguva yatinosiya mhuri dziri pamba. Togoti isusu dzakachengetwa dzingwa nemusikano webasa. Dzingwa toti takaisa majura wall padzimba dzedu. Dzingwa toti takaisa mareza waya. Tine magidi marefu kana kuti this and that. But zvese izvozvo hazvichengete vana, hazvichengete mhuri. Chinochengeta mhuri ndiMwari. Ndosaka ndakati nditarisirei Jesu pandinopira gods imi munenge muripo. Pandino pandinenge ndiri kure imi muri pedyo. Ndo zvandaidza kutaura pakambo.
makanzwa kamuri ya Zimbabwe kambo kana zinditari zile kufababa mguwe 41 imi kaimi kana isusu madrufamba majoka unurukudu wala mbaka kumbira utumari nditari zile umufamba kwa ndineita mkuma naizoni manyerere zimbo muno ita shukuru otuwa ire kana kuti mnongu ono marara miragu itawanu kana kuti shumu zaajuka mnongu ili kana masangana na zuzo mubo matu njuta pana manda kutubuda ni kambo inini pakunyora ma songs and nukona kombo za song from any situation inini kuona flower richingo bluma I can compose a song kana kutongoona imba yakavakwa zvakanaka ndirokwanisa kungowana song ina ndirote ma songs inini ndinoita kufunga ma songs kana kuona mukoma shingi vachishamarira pa radio ndinogona kutonzwa motonzwa ndatotetsura ka song ipapa mukoma shingi maita basa wakundibunza mukoma shingi maita basa kutaura neniwo handimo ndatokomboza kamwa kuzoti makatisa magitare tototo Amagomana nasi suri pano nasi kaziri kufadza matonza here ka trick kandarovirwa kana mukomana ese negomba kanonzaiwa maita basa mukoma singi ngoma mafaro ka singi ndostare kuberekwa pachitupa asire basa ndo mafaro maona manje kuno vasingazivo mushamarari wenyu ndini wacho ndinobora nyuchi pasina uchi nyuchi yegonera inoruma mukomana ese aiwa kaziri kufamba patazopinda pako kufunza pa kambo kana ndiri kutaura kanonzi titarisire yaka ndanga ndirikuda kuti ndivhunze kuti base renyu base iri apo manaka base renyu iri rakada kufanana nekumusambo wekutendera huku munotsindira here base imimi I know zvangu kuti manzi wese ndo Zimbabwe no one owns music ndoza ndinoziva izvozvo manzi ndoona Zimbabwe asi base renyu iri wakomana wenyawo asi wakamborova here musambo wedendera uyo wamunoridza nawo mkoma kuti base ndo kuti jijidza ili nyaya dendera kutaura chokwadi ini ndiri munhu hangu akakura achifarira kanindo pakutanga haisi musa hatisi maboni frika takabere kwa kare kwe saka takaterera kanindo ichabva pai pai takazoona pa replace one yataiti Zimbabwean kanindo yamunoti dendera mazuvano ndakaiterera zvakanyanya ndakaifarira asi inino zvakare nekuda kwokuti kwaita jijidza karinoti nekuda kwejijidza iroro zvakare tinofanira kuti tine besi rine mutsindo saka asingatsindire besi rejijidza haasi memba yejijidza haaridze kujijidza saka besi redu aiwa rinotoda mutsi ndofunga kana muchiziva mutsi ka totoda mutsi kutsindira cha mutsi ndinoziya koma kakata patadzokera pashiri paya pajijidza paya apa nekuti mati inobva yarova mutsindo kuti muri ya Zimbabwe airtime inotopera kana yabiwa nhasi ndina mukoma Nelson Taylor Gomba vanorova nechikwata chedzidzidza soundtrackers tirikuvabata zvangu paZimbabwe live and direct patiri kukurukura navo music yavo kiriya yavo kwavakatangira pavave nekwavari kufunga kuenda mukoma Nelson pamataura zvanguva 841 ndanga ndiri kuda kuti mato kumberi kwokumberi nekuti ndoumwe mubvunzo wangu wandiri kuda kuti ndibvunze kuti